Hallelujah, hama dzinodikanwa. Let me talk to you. Sei Jacob akaita usiku hwese achiita mutsimba naMwari. Munoiziva nyaya iyi? Ya munenge muchisumira muchiti Jacob akaita mutsimba naMwari usiku hwese. Ndine mubvunzo wandinoda kuzvibvunza ndobva ndaupindura. Sei Jacob akaita usiku hwese achiita mutsimba naMwari kana kuti achirwisana naMwari kana kuti nemutumwa waMwari? Iye pamusoro apo iye ambonamata ngirozi dzikauya dzikamushumira akatozviziva kuti panapa ndashumirwa navatumwa vaMwari. But paanosara ega anoona munhu waasiri kufunga kuti ingirozi. Kwakumuona munhu kwakufunga kuti zvimwe zvichida atumwa naEsau kuzondirwisa. Esau arida kutondiuraya. Esau ndakamubira udangwe. Saka past yangu yakunditeera. Saka usiku hwese Jacob ari kurwisa mutumwa waMwari but haasi kuziva kuti mutumwa. Ari kufunga kuti iye ari kurwisa an eliminator. Ari kufunga kuti ari kurwisa an assassin. Saka ndo chakaita kuti usiku hwese arwisane nemutumwa waMwari. Ndava akange asati ava nerevelation kuti chandiri kurwisa ichi haasi muvengi wangu but ndiye atumwa kuzondiropafadza. Saka uri kuona here tine vanhu mukati meupenyu anogona kupedza upenyu hwese achirwisa chinhu chauya kuzomuropafadza achifunga kuti it's a case. You can spend the rest of your life fighting a case disguised as a blessing. Saka Jacob ari kurwisana nechinhu chauya kuzomuropafadza ndava haasati azarurirwa kuti uyu haazi munhu mutumwa. Anozova nerevelation paanonzwa mutumwa ave kuti chindiregedza ndiende nekuti utonga hwave kusvika. Ndo paakazoti right, language iyi haizi yemunhu iyi, language ndeye mutumwa. Ndavatumwa ndo vasingadi kuedzerwa mambakwedza. Ndo paakazoti handichakuregedzei kusvika mandiropafadza. Dai ndaziva kuti pandatanga kukurwisai makange muri mutumwa auya kuzondiropafadza, handaigona kuspenda usiku hwese ndichirwisa my blessing. But ndairwisa a blessing ndichifunga kuti it's a case. Kune vanhu izvezvi wauri kutorwisa uchifunga kuti vavengi vako but vari vanhu vakatumwa naMwari mukati meupenyu hwako kuti vakuropafadze. You need a revelation to understand kuti what is a curse and what is a blessing. And Satan chaakagona kuita akagona kuti kukurumidza kuti ratidza a curse togofunga kuti it's a curse, iyo isiri a curse but iri a blessing. Jacob apedza usiku hwese achirwisa chinhu chatumwa naMwari kuzomuropafadza, iye achifunga kuti chinhu ichi kana kuti munhu uyu auya kuzomuuraya. You need to have a revelation to differentiate between a curse and a blessing. God bless you.